Wali mazinga geni pati kukanda nekukanda ndina kwanzi woziwa zvatanga Ikaka, kanganyoreka. Tatumbukanyoreza mwana. Ikaire. Tatumbukanyoreza chu. Zigodiba kanganyora kanganiba. Ndokanyoreza ini. Ndokanyoreza. Kanonyora manje. Ikaka. Katukuaka kanyora. Kodari. Kwa kaboni ngadu. Unatonyoreza akapezi basa. Katukuaka kanyora. Kodari. Masimba nodwa kushora vamwe. Handichori zvini. Chindiratidza wewe. Undakuona. Alright. Ngondiratidza. Ngonamba isi tiri vanhu vane zvinhu zvavo. Isi tine refu koje zvakoni. Atone masimba. Atone masimba. Unowana ndine refu inopedza basa. Aiwa tone. Alright, ndikuratidza. Zvakangofanana. Zvifanana here? Zvakangofanana ungoti ndisora. Udisa tioni. Ndakuratidza. Tichiinzanisa. Uratidza. Miratidza. Miratidza. Yako chifupi. Asakakora manje. Taraone kureba. Plus ndiye ndangachingonyoresa mazuva ese. Kuningapedza besa taraone pashiri. Taraone kuti. Iyi inopedza basa. Ndinopedza basa manje. Unopedza basa. Chikopu ndopedza basa manje. Chakwacho chikunyoresa. Chikopu. Taraone manje kureba. Uchipedzi ichi. Urefu kusvika kare kwakuti ndanyora. But ndakafanana.